Tinokuchingamidza muchirongo Mai Chisamba show chirongo chamanga makamirira. Tinokutendai nekutisarudza, tinokutendai nekufamba nesu. Tiri kukuonai pamasocial handles edu akasiyana-siyana. Aiwa, sunungukai kukanda macomments muchitiudza zvamunoda, zvamunonzwa, kugolaikawo nenguva dzamunoda idzodzo. Muri kuona zvatiri kuita mazuva ano. Tiri kutora vana kana kuti vanhu vatiri kufunga kuti vari kuita zvinhu zvinogara zvakadaro, zvinofadza vanhu. Tiri kukutendai nokuti kazhinji muri kutibatsira kuvasarudza kuti ko madii kumbotaura nangana tanzwa, madii kumbotaura. Nhasi pano tine mukomana ari kuita zvinogara zvakadaro. Aunza nyamavhuvhu, nguva yenyamavhuvhu isati yasvika muZimbabwe. Regai ndimupe mukana uno wekuti azvisume kwatiri, tozonyatsotenda dandemutande ambozvisuma kwatiri. Ungazvisume kwatiri kuti ndiwani, unoita basa rei, kana ndakuti ndiwani. Nokuti vanhu vanokuzivai zvakasiyana-siyana ka. Vamwe vanokuziva sablazo, vamwe vanokuziva sani, iwewe kana ndakubvunza unoti ndiwani. Tinotenda. Let me start by thanking you for inviting me here. Zita rangu ndinoitwa Denilson Musekiwa. I am a saxophonist, Zimbabwean saxophonist, a musician. Ndizvozvo chaizvo. Asi manje nhasi ndabva ndanzwa kuti ukambotaura chivatorwa, ukambotaura kwamai kunoku tinotaura chekumusha, tinoda kurakidza rupau rwedu kuti zvinofamba sei. Ndafara kuti wataura zita rako, zvinoimba kuti vadiwa vatariri nevateereri vanyatsonzwa kuti uyu ndi Musekiwa, anoridza anonzi mabhosvo, asi mabhosvo edu ane mazita akasiyana-siyana. Inini ndinomurangarira semukomana akandiitira surprise pakaitika birthday yangu. Ndakada kufa, ndanga ndisati ndazviona, ndanga ndisati ndazvinzwa, asi ndinokutenda nebasa rawakaita. Ndiri kuda kutanga nekutenda vanotipa masaisai vedandemutande. Nedandemutande zvinoendeka, vadiwa vatariri, nedandemutande zvinoendeka, ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kutaudzana nehama dzedu dziri kure kure. Saka Mai Chisamba show is powered by dandemutande. Ndakudzoka kwauri Denilson. Iwewe ndiri kukuona, ndiri kuteedza, ndiri kuona atingati masurprises aya pachirungu, kuti vanhu vanenge vasina kuzvigadzirira, vanhu vanenge vasina kuzvitarisira kuti ndo zvauri kuita. Iwe unozvibata sei? Unozviita sei? Nekuti kazhinji unoziva kana vanhu vakataura, kana ingave mutambo, chingave chii, vanhu vanoudzwa kuti musazotaura, musazotaura. Asi vazhinji munhu anenge akutozoziva padonha kunzi zvakadai. Iwe unozvichengetedza sei? Saka masurprise ayakuuya kwaakaita akauya achiita kunge they are kind of small surprises. Asiyana nemasurprise aitwa kudhara aya ekuti muti muda kusurprise mai, muunganidza hama chi. Saka surprise hombe yacho inenge iri inini, zvichireva kuti wandinenge ndaita like deal naye munhu one it doesn't include a lot of people. For instance, murume ada kusurprise mukadzi wake, ndiye chete wandinodhila naye. Then ondoudza munhu achawanikwa pakadai, nguva dzakadai, contact person ndinhingi. So that will make it easy and that will protect surprise yacho kuti isafumuke. Ndizvo. Aiwa, tazviona uri kuzvigona chaizvo. Ndakaona wakaitira vemhuri yedu hombe vefirst family, wakaita zvinhu zvakanakisa chaizvo, nevamwe vakawanda ndakavaona uchivaitira, uchivaridzira zvakanaka. Iwewe wakazvitanga sei izvi zvekuridza mabhosvo? Wakazvitanga here uchiti ndinoda kuzopura ndichiita masurprise? Wakazvitanga here sekuchikoro? Zvakauya sei? Kana kuti mumhuri menyu munoimbwa here, munoridzwa here, zvakasiyana-siyana, zvakabva kupi? Nganditangire kumhuri. Ndogona kuti zvakanotaka kunotangira kumhuri. Baba vangu vairidza mbira and vanofarira zvekuimba. Vamwe vanogona kunge vachivaziva Chris Romario Musekiwa, Dynamos uyu. That's my father, yes. Saka music zvayo yakagara irimo mumhuri. But kuzosvika kumabhosvo uku ndakatangira papiano yekuchechi. So ndaingoridza piano kuri kuchechi. From then kuzoenda kuhigh school, then I moved to the guitar. I think that was 2014 ikokoko. Then I started zvebhosvo izvi, that was 2018.
ndizvozvo ndiri kuona kuti wakanyatsoenda uchiita zvishoma shoma nemanera. Ndafara kuziva baba vako. Ndaivaziva sandida kuziva kuti vane mwana apindawo mutsoka. Ndosaka muchionaka kuti hanzi membwe rudzi inozvarwa ine kazhumo. Vakawanda vanofarira mutambo. Romario Musekiwa ndiye mumwe munhu muZimbabwe anotevera matimu edu, ingave national team, ingave dhimbare, vachiimba vachiridza hosho. Vakakudzidzisa zvakanaka chaizvo. Kuchikoro mairidza dziri nguva dzipi? Wataura nyaya yekuchikoro sei makasarudza? Wakasarudza wega here kana kuti wakasarudzwa kuti upinde mukuridza uku? Chikoro chachona chachiri chekuchitungwiza ndokwandakadzidza pazengeza 1 high. Saka pakangoita school band. Saka ndandisiri kumusic but ndakaenda kuschool band. Saka school band yaiwanzoitwa ari ma-Wednesdays. Ndopataingouya vanhu vachingoita showcase matalents avo, then band raizongohaiwa kutuma events twechikoro. Saka ndo kwazvakabvira. Ndizvozvo vabereki regai tikukurudzirei pane uno mukana kuti handiti muri kuona kuti zvese zvinhu zvine upenyu. Mwana akasauya nemabhuku akasauya aita ini nemi pamwe hatinyatsogutsikana, asi ngatichipindai muupenyu hutsva. Ngatizive iye zvino kuti upenyu huriko mazuva ano, upenyu hwekuti munhu anogona kutotanga ndima yake kuti akuita zvakati aruta zvakati. Sei zvinoitwa naDenilson, inini ndakatanga kuona naiye asi zvakanakisa. Saka pfungwa iyi yekuita surprise ndoziva kuti wataura kwawakabva nazvo kuchikoro uchiridza, wakazvitengesa sei kuti ini ndinogona kuita zvinoti vanhu vangangotanga kungonzivira kuno? Wakazvitengesa sei? Ngandichange ndapinza Mwari pakutanga because hazvisi zvinhu zvandakambobvira ndakaronga kana kufunga. Even pandakatanga kudzidzira this instrument handinambofunga kuti ndingazosvika. Kwanguri kungodzidzirawo nekuda kwechido, passion, because unongoda chino. Saka kwazvakatangira I think mamuri mulockdown ndomadays andaidzidzira. So ndaingoposta mavideo paFacebook tichingoridza, and then someone, it's a lady ano mari dzake, akazviona akazvifara akati izvi ndozviziva zvizi zvechirungu izvi, chimbouya akakumba kwedu umboita sei umbondiridzira tokupa mari yakadai. So ndobva ndatoenda kutoita pai ndobva ndapostawo iro vhidhiyo remukadzi uye vamwe vachionawo mbijana kusvika zvazosvika pazvara. Ndizvo zvinotaurwa kaizvozvo kuti rwendo rwakakura runotanga nenhando imwe chete. Wakatanga nenhando imwe chete zvikafamba. Saka muchiona kuti vanonamata muzvitendero zvakasiyana siyana, zvikuru sei chitendero chechiKristu chinoti pane zvinoitika zvese tendai Mwari. Takanga tiri munguva yakaoma yekumanikidzika neCovid, takanga tiri munguva yekusafamba, asi zvakaunza pfungwa dzebasa muvanhu vakasiyana siyana dzako dzichibva dzapinda ipapo. Mukuteedza kwandinoita zvinhu zvako zvaunoita izvi, ndiri kuona vanhukadzi varivo vanenge vakawanda. Varume vanoshamisika here, yatingati pachirungu surprise. Kana wasvikira ari munhurume asiri kuziva, anoshamisika here zvekuda kudonha zvanaka, kana kuti ndakada kudonha nekuchembera here? Aiwa kana maonero andakaita ndakaona kunge varume ndo vanotonyanyoshamisa. Varume ndakaona kunge vanotya kuburitsa zvavari kufila pavanhu, especially kumukadzi wake, zvimwe zvichida nerespect yaanopiwa kumba, zvinoita kuti zvisamutendere kuburitsa zvaanzwa. Saka but zvikazonyatsosvika pamwoyo chaipo chaipo, murume anogona kuchema mhere chaiyo chaiyo. But vakadzi zvavo zvakawandira kuvakadzi, because vakadzi vamwe vacho vanotorequesta kuti pabirthday rangu dai maita kuti mukomana waye auye. Saka zvinongochinjana. Ndizvozvo hanzi dai maita kuti mukomana uye auye, mamuona kari pano paMai Chisamba show, ari pano mukomana yeye. Vanomuda, vanoda kuzviona, vanoda kudini, manzwa basa rake rakanaka, nekuti vana vari kuita zvakanaka, kana even vakuru vari kuita zvakanaka. Tiri kuvaunza pachikuva chenyu sekukumbira kwamunenge muchiita imimi. Iye zvino ndinoziva kuti kana munhu akatangisa chinhu anoda kubva aenda futi pamusoro, Une humwe urongwa here wauri kufunga kuti kunyange ndikasazviburitsa asi ndine zvimwe zvandinoda kuita? Nokuti ndaona pawabvira kapa wambotanga wataura kuti ndakanga ndichiridza chakati, ndikazoridza chakati,
uri kuramba uchingoenda mberi here kana kuti pane dzimwe pfungwa wakatarisana nemumhanzi? As for now ndakatarisana nemumhanzi, ndaona ndamboti swere apa because nyaya ndeyekutsvaga pari kudiwa. Mumhanzi mune zvakasiyana siyana, saka kumbotiraya zvemagitare kuona kuti siunyatsofarirwa, but kana waona zviri kudiwa zvacho hapana chikonzero choita kuti umbozvisiya. Ndizvozvo chaizvo, kana nesu ndokurudziro yatinopa ma hausviki kwakanyanyisa. Saka kana zvikambotanga zvichiita sezvishoma, zvinoramba zvichingoenda mberi, zvinoramba zvichingokura, zvinoramba zvichingoita zvakanaka. Handizive kuti ndinoona uri mwana akatyoka, ndinogara kubvunza mubvunzo iwowo. Ndinoona uri mwana akatyoka, mwana anoita zvinodiwa nevanhu, nokuti kazhinji kana iri surprise vamwe vanotanga vamboti unozafanira zvandakaita inini pai, ndakatoti uzai mukomana uyu kuti arasika, hapasi pano, asi wakaramba uchingouya, ndikadzingara ndatyoka. Izvozvo wakazvidzidzisa wega here kutyoka uko, kana kuti tsumo yedu inotigavira kanaka rinobva kumasvuuriro, ndiko here kwazvakabva? Ndingangoti zvakabva kuvabereki, makudziro atei takangoitwawo, kungoti hunhu unongobva kumba, uye nekuchechi. Ndakakurira muUnited Methodist, ndokwandichiri zvangu, saka kungotedza tsoka idzodzo, chingoona tsika, ungozviapply even nyange kumabasa. Tinokutendai nokuti kana vana vezera renyu iroro vachidada kutaura pamusoro pekereke yaMwari, vachidada kutaura pamusoro pechechi, nekuti pane vamwe vanotofunga kuti kana munhu akaenda kuchechi anotobvunzwa kuti manyanyoshaya chii, manyanyotambudzika nei. Asi inini ndinoda kutenda zvakare vabereki vako, baba naMai Musekiwa, hano makorokoto, tinokukorokodzai zvikuru, mwana ari kuita zvakanaka. Ndinoziva kuti uri mubasa rinonakidza, basa remasurprises, iro rekuti vanhu vanokanuka. Hakuna here kwaunosangana nezvinokuunisa? Hakuna here kwaunosangana nezvinonetsa zvekuti vanhu vanozosara vachikakatana kuti kuuya azouya sei, mazvifambisa sei, mazodini, kana kuti anenge achingori machena chete? Nganditange nekuti basa iri rinoda munhu anogona kuchengeta inonzi secret. That's number one, because munyika yatikurarama muri kuitika zvakawanda. Unoona mumwe wanhingi ane wanhingi, unoona mumwe ane 5, saka chikoneso chinozoitika pakuti iwe waenda watumwa kunzi ita basa rako rekudai so, iwe wakusvika wakubatana nezvimwe zvisinei newe. For example, unogona kutumwa kwawatumwa, pamwe watumwa kune mudzimai wechipiri kwaanyachiwe, watumwa kune mudzimai wechipiri, and then kotorwa mavhidhiyo zvobuda, wozobvunzwa watumwa nani, and so unofanira kuziva kuti unozviendla sei. Unofanira kunge uri munhu ane tsindidzo. Vadiwa tariri nevateereri, muri kuziva kuti basa rese rinoda tsindidzo. Ndozviri kutaurwa panapa kuti aiwa iye anokoshesa munhu amutuma nekwaari kuenda, ndiyo nyaya yake chete. Zvimwe zvese zvekuzoswera mumubvunza kuti zvabva kupi, zvaita sei. Asi mubasa rako iroro tinoziva kuti basa rese rinogona kuita zvinonetsa, kuriita, kurinzwisisa, kuita sei. Pane zvinonetsa here atingati machallenges mubasa irori? Machallenges, so far machallenges anga ari mashoma. Machallenges ndingangoti anga achiuya ndevanhu vanoda kupostewa nevasingade kupostewa. Saka pane vasingade kupostewa vanogona kusataura, vozotaura after vapostewa, mudzamara makunetsana. Kozoita vanoda kupostewa, vanenge vachikupa pressure, sendisani ndapostewa, mudzamara makunetsana. So until it akazosvika pakutogadzira contract yekuti anoda kupostewa achapostewa, uye vasingade kupostewa havapostewe. Asi anoda kupostewa wacho hatikupe guarantee yekuti tichakuposta musi wani, zvichida zvichikonzerwa nekuti mavhidhiyo acho anenge akawandisa.
saka anenge akaiswa paschedule. Ndizvozvo waritora sebasa chairo manje Denilson, rabasa chairo nokuti basa rese rinoda zvamunenge manyorerana yatingati pachirungu contract. Ndinoziva kuti vanhu kana kunyange mabasa edu atinozoona kuti munguva maita muchato munenge muchiti muchibuda mumuchato so makutobvunzwa kuti vhidhiyo yacho inopera rini inodini mese muchakaungana ipapo tinoziva kuti basa ibasa. Asi kana zvakadaro uchinge manyorerana nevanhu ndizvozvo nokuti hauzoziva zvinoitika mangwana kana paine ruoko rwemunhu asaina zvese zvatendedzwa zvinofamba zvakanaka. Kune vamwe vechidiki vari kunze uku tiri kuona vanhu vakawanda vari kuritaira, vamwe vari kuputa zvinodhaka, vamwe vari kuchema kuti hakuna kana mabasa, hakuna kana chokuita. Iwewe panapa uri pari kutaurwa nevadiki kunzi mukomana uyu ari padhimandi. Zviri kufamba sei? Ungavakurudzire kuti chekutanga ganditange nekuti chitendero chakakosha. Kuva une zvawakatarisana nazvo, vangave vari Mwari kunamata ndo vanowanzotungamirira, especially kwandiri inini ndiri muChristian akazara. So I believe in God, Mwari ndo vanotungamirira maplans, and then physically focus yako iwewe munhu. I think munhu unofanira kuziva zvaunoda, urega kutedzera vamwe, wonyatsoziva focus yako kuti ini ndada izvi saka ndichatora izvi. Ndizvozvo ataura mashoko makukutu chaizvo ari kuti chindenda hachivake musha, kuti zvangoitwa une vamwe ndatedzera izvi zvandanzi tari inzwa zvaunoda. Munoziva kana uchiita zvinhu zvaunoda zvaune chidaka nacho. Takambozvitaura rimwe zuva kuti kungave kubika, kungave kubasa, kungave kupi, kungave mukutyaira, kunyange mabhazi kana basa rese rakakosha kana richibva mumwoyo. Vazhinji unotozobvunza, pane chimwe chitoro chandakatobvunza ndakati munoshanda muno here? Zvikanzi nokuti takapinda hapana kana akati mangwanani kana kuti angati ndingakubatsirei. Ndikabva ndangozoti tibatsireiwo zviri, ndafunga kuti pamwe kana muchishanda muno muri kushanda muri off. Handitika saka kana uchinge uchishanda rakidza chidaka chekuti ndinoda kushanda. Imimi muri vana vadiki, kana ndichitaura nemi tichikurukura nemi ndinokuisai kunyika ndokudzosai kubasa renyu, ndinokuisai kunyika ndokudzosa kubasa renyu. Mazuva ano tine social media. Muri kuiona sei mazera enyu? Iri kushandiswa sezvainokodzera here? Kana kuti pane panoda kugadziriswa, kana kuti pane pasinganzwisisike, iona sei social media? Tiri kuziva kuti inotipa mabasa. Kanditange ndataura zvayakanakira shuwa yatipa mabasa. Inini dai pasina social media dai ndisiri panapa, because my clients angu ese ari kubva pasocial media, Facebook, Instagram, TikTok. Vanhu vanenge vaona mavideos vobva vauya kumainbox vakutobhuka. So yakanaka ukaitsvaga mune zvakanaka. However, social media inokupa zvavatsvaga. Ukatsvaga the negative side ye-social media inokupa the negative. Zvauri kutaura izvi zvekuti zviri negative zvinenge zvisiri zvinhu zvakanaka kaizvi. Ukatsvaga muromo, ukatsvaga zvekunetsana nevamwe, ukatosecha kuti chii chakaitika nezuro, something negative, inotokupa zvese. Ukatsvaga bad influence, ndoda kudzidza kudai so, inotokupa zvese. Saka zvakwauri kuti uri kuda kuishandisa sei. Ndizvozvo mashoko akanaka ikurudzira ari kutaurwa kuti social media inoenda nedunga munhu kuti unodei, nekuti inokupa zvinovava, inokupa zvinotapira, inokupa zvinorwarisa, inokupa zvinokupa pfungwa, inokupa zvinopengesa, inokupa zvese. Asi iwewe ndiwe unofanira kuita sarudzo yake zvakanaka. Ndinovimba kuti uri kuita sarudzo yako zvakanaka. Saka irori basa rako iri raunoita iri, ibasa here rinowanzowandawo pakati pevhiki, kana kuti rinowanda pakati pemazororo, kana kuti pamupera vhiki? Regai nditi rine nguva yandaiziva kuti rinowanda nguva yeValentines, that's February or 14. Yes, or muna December vanhu vanenge vachiita maevents akawanda vari kumaholiday. But as for now, I can say riri kuwanda almost every day.
nekuda kwekuti birthday is every day pakazvarwa munhu. Saka ukazvimaketa zvakanaka every day uri kufanira kunge une wautobatsira akazvarwa. Ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo. Zuva nezuva Mwari hapana zuva rakazombopfuura kuti iri rashaya munhu wataura mashoko akanaka handisina kutombofunga unene kuti aiwa pazuva nezuva rega rega panozvarwa munhu. Saka haangomirira mabirthdays chete kavadiwa tariri nevatereri. Zvakawanda zvamunoda imi, zvamunoda kuridzirwa saxophone, zvamunoda kuridzirwa bhosvo, ungave muchato, ingave birthday, hazvifaniri kunge surprise chete. Kunyange mukataurirana nawo handiti unongoshanda ari masurprise here amene taura nemuromo wako tenzi. Alright, katitangire pamasurprise. Masurprise anogona kuita birthday or muri kutambira mwana azvarwa totouya touridza pangave pari paairport munhu asvika, or just a random surprise isiri birthday motongosvika muchitofadza munhu nemusic. And then kwozoita maevents vachati vanototaura kuti toda kuri muchato wedu uri kwomusi wakadai wotoburirana uye, or birthday racho risiri surprise, ane birthday wacho anogona kuti ndikuda kuzvifadza nemhanzi yenyu. Saka it's everywhere. Ndizvozvo nokuti kana tiri kutaura isusu tinobva tanyatsotsetsenura kuti munhu anyatsoziva kuti izvi zvakasununguka. Chamunoda imi madiwa vatariri nevatereri, nhare dzake munogona kudziwana kana kwatiri tichadziisa kuti mudziwane. Munogona kutaura nemaproducer edu vanokupai nhare, iye munogona kumutaura naye mbune achikuudzai zvamunoda. Haikune kusarira mumashure senhembeka. Kana zviri izvo zvaakuitwa izvi, aiwa kangatifambiranei nenguva. Tinoziva kuti kare taingoti ukakanda chikadhi chako mukaimba zvatokwana, dzimwe nguva mobika chimondi muichenyu kana kuti keki matopedza nazvo izvozvo. Ndinoziva kuti kune mashoko aungadi kubatsira uko kwawakabva uko, aungadi kubatsira vamwe vechidiki, vangave vasikana, vangave vakomana. Ini ndoziva zvangu kuti basa iri mabhosvo iri ndakadzidza kuhondo yoruponiso. Ndoziva kuti kana vasikana vanoridza zvakare, asi inini ndinoda kuti ndizive kuti pane vauri kudzidzisawo here kana kuti pane kwavangaende here vakanodzidza, nokuti mumwe anenge atonzwa nemwoyo kuti inini ndine shungu ini, ndingaende kupi, ndingaende papi, kana kuti iwe wakutoitawo zvimwe zvokuti musi wakati ndinenge ndine dzidziso iyi, musi wakati ndinenge ndichidai. Yeah, sure. Sezvamataura kuti tichasiya nhamba, tine maclasses atowanzoita kunyanya ari maWednesdays nekuda izvo zvekuti maschedules acho busy. Saka anongoitwa maWednesdays ekudzidzira mabhosvo. Saka zvizhinji anenge vachizoziva kwazvinoitirwa nenguva. Ndizvozvo zvizhinji munozoudzwa nokuti kana tichifugura muroora zviyaperekwa hatibva tangotijira kamwe chete anenda tichiti zvishomanana nezvishomanana. Saka iye ari kutaurawo zvishomanana kuti kana muchida muine chidakadaka chekuda kudzidza, aiwa ari kuzviita. Saka imimi muri kunze kwadiwa vatariri nevatereri, kurudzirai vana. Mwana nemwana ane chipo chake chaakabata. Kune vamwe vane chipo chekudzidza mabhuku, kune vamwe vanoridza mabhosvo, kune vamwe vanomhanya, kune vamwe vanotamba bhora, kune vamwe vanobhaguja, kune vamwe vanokwira makomo. Zvakawanda zvese zviri pasi pano. Kana uchinge wanyatsozviburitsa nemazvo zvinogona kuita sezvaunoda izvozvo. Mai vako vanofungei? Ndinoziva kuti baba ndo vatinowadzoona vachiimba vachiridza, asi inini semunhukadzi mumwedzi wevanhukadzi watiri kupembedza vanhukadzi, mai vanozvitora sei kungori mubasa iri? Zvaiko zvino ava nemufaro wakawanda. She is very proud. Asi munongoziva chinhu chichitanga munenge musati wanyatsoona uchiri kuenda kupi. Inini wacho ndaisatoziva kuti ndiri kuitei. Saka munenge uchimbonetsana asi ko zvinozvi uchita uchimbouya wakabatawo mafriziti anovaona kuti no zviri kumeka sense. Saka iko zvino zvane mufaro wakati wandei. Aiwa, tinozvozvo tinozvitenda chaizvo. Mai, tinoda kukukorokodzai mumwedzi uno watinorangarira madzimai akaita basa. Makatibarira chikomana, muri kukurudzira chikomana kuti chiite. Ndinoziva kuti kunyange muna baba kumba ikoko
mai vakasafara nezvinhu kazhinji hazvinyatsokomborera. Saka mwana ataura kuti aiwa pari zvino mai vari kufara chaizvo. Aiwa, regai ndikutendei zvakare vadiwatariri nekunge muinesu tina Denilson Musekiwa ane nyaya yake yokuridza mabhosvo. Hatigone kupedza chikamu chino tisina kutenda kadandemutande nekuti ndiyo inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi pose. Mai Chisamba show is powered by dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka kaizvi, mazviona zvaendeka, asi hatigone kupedza ka Denilson asina kuridza. Timbonyatsonzwa kuridza kwake. Andivimbisa kuti anoda kuridza. Regai ndibvunze kuti anoda kuridza rwiyo rwake here, rwiyo rwani? Tisati tamunzwa. Ungade kuridza rwiyo rwupi? Unogona kungoridza rwiyo rwese rwese rwaunenge wafunga, asi ndoda kunzwa nhasi rwaunode kutiridzira. Nhasi unoda kuridza chii? Ndicharidza raDr. Oliver Mutukudzi, mbabvu yangu. Ndizvozvo, mweya wavo uzorore murugare rwaMwari, asi ivo vapenyu nekuti nziyo dzavo dziri kuramba dzichingoenderera mberi. Muri kuona kana vana vadikiwo vechidiki vachiri kungovarangarira. Saka teererai mbabvu yangu ichiridzwa naDenilson. Aiwa, zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. That's beautiful. Well done, well done, well done.